chakabvunduka panguva ino. Dzimwe nhau dzinongoita sedambe kana kuita sekunge vanhu vari kutamba, but chokwadi chiripo panguva ino zvigananda hazvisi kuita zvekutamba, zviri pabasa, zviri kuda kueliminate mathreats avo ese anenge achistopa their progress to attain vision 2030. Zvanamena mashoko kuda panguva ino chinokuwa kunzi kunyange nekuuganda BP Constantino Chiwenga wasn't tolerating nonsense. It was subscribe or like out on the bill icon. And post this picture amuri kuona BP Constantino Chiwenga aiwa ane water bottle yake as haisi kunyange amongst the bottles angaripo patable papa nemabottles emvura zvino zvakadaro. General vanoonekwa vane water bottle yavo inenge ine whatsoever it might be water or something inside. Havachatrust anyone kana anything chavanopiwa chasingazivi kuti chakagadzirwa kupi chaprepiwa nani sei. Obuda nyora chiti VP Chiwenga remains vigilant even on foreign land despite several assassination attempts. Security protocols have been tightened. No more bottled water. He remains alert. The threat against him, not to Cape 3, not to Muntapa Kingdom. Doma developments anokuda panguva ino chinokonzi aiwa general wanokwakunzi is remaining vigilant. Kunyange panguva ino toona kuti vanhu vairamba vachimupa mawarnings kuti aiwa general wish you well as you are going to Uganda. Aiwa safe travels. Rambai muri safe. Noda kuti zviganane panguva ino zviri at work. Madevelopments ari kuda panguva ino anyazoonekwa kunzi zvinhu zviri kufira zvakanaka. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi pane maletters mamwe ari kutobuda panguva ino at Muntapa Kingdom nezvinhu zvichinjwa mazita zvakaita sana University of Zimbabwe and the likes. Madevelopments ese ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi Zimbabwe is going to change entirely. Pinda comment section medu dzafundo enyu muri pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like.